Harina mhaka Mukanya. Asekuru. Ndini ndakarevedza kuti aiwa uite muuya papfupi kuti usangane nembwiri yako yawakauya nayo uchiita ruzha ramarimwe zuro. Sandiro here nhai muchinda? Ichokwadi tateguru, takaridza mhere chokwadi neharangai sekuru mukatitambira. Ndinoda kutenda naizvozvo pekutanga. Pechipiri, iye zvinezvi akupenyerera mafuta akuera. Regai titange nekutaura naiye kuti tisvike patasvika nhasi apa. Tapasvika sei kana muchinditendera tate? Aiwa, harina mhaka, ndiye ndiye ari papo. Tinotenda. Vanzvadzi, makasimba here? Ndiri pangu, makadiwa mukoma Sylvester? Haa, inini ndiri kufara nekuti ndiri kuona kuti muri kupenyerera. Ndakupenya. Uye nhare dzekusuwa dzashoma, hadzichauye. Mazwi ese asekuru muzukuru iPhone ii, ndarwadziwa, handisi kumborara yakadeko veduwe. Dai mukoma Sirai ndofa zvangu. Zvino ndofamba here mumaraini ndichitora hupfu hwemariro? Haa, iye zvino apa isisina zvese izvo. Andini? Ndiro. Aiwa, tinotenda zvikuru. Aiwa, baba. tinotenda. Tisati tapa matendo kuna sekuru, takada kuti titangire pazvakatangira. Ndiro. Tichingoyeuchidzana isu nedare rino kuti chakaita kuti mutsvage rubatsiro yakanga iri nyaya yei yainetsa muupenyu hwenyu. Moita muchidimbu muchidimbu, hatisida kurebesa nhoroondo nokuti takambotaura nezvazvo. Ndiro. Ah, urwere hwakange hwapinda muropa. Urwere hwamamina hwanga huri urwere hwei? Hwakauya huri hweshuga shuga, ehe, ndo yaingokwira, ndikaniswa madrip kuti idzike, inge isingadzike, ichingorova kuma 18 22 20 uko. Ndopandikati a apa ndikati zvekutamba ka, ndakutofa ini. Ndakana hama dzangu kana one ndakaudza kuti ndikurwara, kana akazomboti afone avhunze kusvika izvezvi hapana. Ndikati a ndakambona nhamba dzamukoma Sly munhu pane rimwe vhidhiyo dze, ndidzitore ndinzwo, pamwe ndikaite se ndingabatsirike. Ndopandikakuridzirai runhare pai. Tinotenda. Muchiridza runhare, haisi nyaya imwe chete yamaisangana nayo mukati meupenyu hwenyu. Zvimwe zvaikunetsai ndezvipi zvakaita kuti nesuwo tidenheke tizouya zokumbira sekuru kuti upenyu hune mwanasikana uyu hwakaoma? Zvazvizvi? Ah, zvenyoka. Nyoka ndiyo yandakaona yakatanga kupinda mumba. Ndandisipo, pwere yangu ndiyo yanga iripo. Ndandiri kumabasa angu emaoko, saka ndadzoka vakanditi nyoka yakapinda mumba, vayazobudawo zvayo. Pano mumwe akapindwa nechivanhu, ndiye akazototi hanzi ibude here, vavazoirova, vayafa. Saka kubva ipapo ndopakangotangira chi urwere hwangu, ndangodzikira. Mudare makazonzi zvakabatana here zvekufamba kwenyoka? Nyoka dzinofamba ka mune vanhu munyika muno, kana kuti zvazviri zvimwewo zvakangoitawo kuti murware zvisinei nenyoka iyo? Ah, zvinogona kutadza kudaro nekuti tateguru pandikapinda mudare vakanditi iyo inyoka yenyu yemaziso, pane nyoka chaiyo. Ehe. Oho. Ehe. Ndopandada kuti muburitse. Ehe. Ehe, imwe nyaya futi yanga iri yei panyaya dzeutano hwenyu futi? Dzeutano? Mukunyara kutaura zvinhu zvacho. Aiwa, kuvaviwa handitaura, ndinyari. Zvakunyadzisa. Hazvambonyadzisa sekuru, ndinotaura. Ndaivaviwa kusikarudzi kwangu, zvekuvaviwa zvi ndosaka ndaingokunetsa usiku, ndasingarari ndichikwenya, paipfufunyuka zvinhu zvichena, so ndichikwenya zvainhuwa kuti ndichikwenya. Ndo imwe nhau yakandinetsa nekuita chirasa mvura padiki padiki, kabhaketi kadiki kaikaitosara mbijana kuda kuzara usiku. Ndikati a saka manje mvura iri kubuda mumiri yakawanda kudai, apo ndakaonda, ndinozosara ndiri munhu here? Ndamvura inofanira kugara mumiri, no zvandikuibuditsa iri kubuda yakawanda. Ndo zvimwe zvezvimwe zvacho. Handiti? Eh. Ndinofunga pane kana pane zvimwe yatiringotenda ndinoti inyaya yekuti tauya nhasi uno. Imimi muri kunzwa sei pazvinhu zvese izvo zvamakanga muchirwara nazvo? Haiwa, zvese zvakamira, ndatoright. Ah, sure. E, changosara kushaya chikafu chete zvoti ngadai tateguru vambondipawo mari ndamutsvaga chikafu chekudya. Aiwa, ndinozovatenda. Eh, vanombo eh, vanotipa kokwamutadzira kundipa ndiri muzukuru wavo vandirapa ndapora saka chini ngavarwadza ndipa mari chi Aiwa chikumbiro chenyu kuna Eh, tateguru. ndiro Eh, ndiro Ndataura zviri pamoyo pangu. Asiwo nekurapwa kwamakaita nekurwadziwa kwamaiita nekubatsirwa kwamakaita muchiuya pano imimi hongu tabatana tauya tese pana maive mune tarisiro here yekuti muchange muchikurukura nhasi nokuti hapasina panorwadza? Tariro inogona kushayika, inogona kuwanika, asi Toda zvazviri pamwoyo penyu. Zvazviri pamwoyo pangu e ndaingoti zvinopera here izvi, kunyanya kuvaviwa usiku newetiyo. Ah, ndikati zvinopera. Saka pandikadya, pandikatanga kupiwa mushonga wekutanga, handina kunyatsoona chenji. Pandikazodzoka futi, ya, ndopandinoti ayo kuvaviwa kuye kwakuenda kuchiita chi kushoma. Ndaivaviwa hangu vachindifunza tateguru, ndichiti tateguru ndikuvaviwa asi zviri nani. Kutozopedzisira gwa ndikadzoka ndikati hapana sekuru, handichavaviwa. Zvanzi shuwa? Ndikati handichavaviwa. Ndikati hakwasarira kurasa mvura yakawanda. Kusvikawo kurasa mvura kuye pamwe zvinoenda zvakasiyana siyanawo. Awa zvana ndakugona kutorasawo mvura kana kana zvisina kupisa maitiro unobuda ichipisa. Ehe, ichipisa kuti aiwa zvinezvi zvaaright, handidi kunyema. Ehe, ndaaright chaizvo. Saka mashoko enyu kunze kwemari aya kuna sekuru ndeyekuti kudii, ekutendawo kuti sekuru vakakubhadharisai mari here sekuru? Kwete. Handiti? Ndiyo. Saka mune chekutenda ka kuna sekuru? Eya, tateguru vanoda Aiwa, kutenda. Imbotaurai mega ndichinzwawo ini. Kana makazvita ndisipo, imbotaurai ndichinzwawo. Ndasati ndavatenda, ndasati ndavatenda. Mamusati mavatenda? Ndinongoti tateguru Ndudzo, aiwa makandigonera sekuru, makaita zvenyu, makandibatsira. Ah, ndanga ndafa zveshuwa, kufa chaiko. Saka ndongoti musaitire inini ndega, nevachauyawo. Ndichitendawo namukoma Sylvester veSly Media vakandisvitsawo pano patateguru Ndudzo. Aiwa, ndinokutendai mukoma. Aiwa, Tateguru, maoko. ndokutendai. Haiwa, ara ndoda kupanda ndere kudai machinda. Tateguru. Uyu mupeu kuzviziva kuti pano aifanira kunge aibatsirika, aizviziva nekuti akambotanga auya ega mudare. Ndiro. Ndakamuripisa, nazo ndinomuripisa paachashanda chete. Wakamboenda kumushando kayo? Eh. Wakamboenda kumushando? Ndiro. Saka pauchashanda uchauya nemapadza angu. Sekuru. Tetekera, tetekera. Mukaranga akauya pano, ndikamurevedzera matare ake. Pane kuti iye mukaranga acheme neni pano kuti aiwa tateguru, zviro zvangu zvakatsveyama, iye akati ndakumbonopanda kwakuita ziendera popozvo. Zvino wakanzwa sei iwe pawakaenda kuna Mukanya, Mukanya vachikudzosera kudare rino? Ndakatoti ndo kwandotofanira kuponera. Ndandakamboripinda dare iroro, asi kuti nhau yekushaya mari kuti ndichidzokera kuti sekuru chete ndopandakakanganisa. Ndokumbira regere papo sekuru, ndakakanganisa. Ndinzwirewo Aiwa, tsitsi. Harina mhaka mwanangu, hapana chaucharipa. Awa, ndiro sekuru. Mapadza andakanga Ndiro. ndakakuudza kuti ucharipira, wakazouya naMukanya. Ndiro. Uyo watadza wega kuridza ruzha. Saka aiwa, hazvina mhaka mwanangu. Aiwa. Dare harina kupera. Ndiro. Kana uine chawasangana nacho, Ndiro sekuru. dzoka padare. Aiwa. Kunyange wakagwinya, unodarikawo nepadare, tateguru Ndati ndikuone. ndiripo mupere wenyu, wombopindawo mudare sezvizvi, kunyange usina chiri kudzimba. Ndiro. Mhepo dzakaipa dzinoramba dzichidini, dzichitaramuka. Dzichiuya. Unzwa ndoreva? Ndiro sekuru. Zvino aiwa, ndo zvandarevedza Mukanya kuti aiwa, unedzenge woti ini ndiye ndichipanda mabhodo kuti aiwa mbwere dzakasununguka. Ndikati chiuya umboringana nayo iyi. Aiwa, Aiwa, maita zvakanaka ndabatsira. tateguru. Aiwa. No, nyika inenge ichibvunzawo kuti ko uya uya wamakamboita akazoita sei, mupenyu here? Saka nhasi tavatumira nhume yekuti mupenyu. Dzimwe mbwere dzawakauya nadzo dzakauya nemuchindari ari kunze wegumbo. Zimai racho raidzimbikana, kambwere kadiki kanga kakadai, kaichikaira machinda kakakokonyara sandiro here. Asi iko zvino Kanogarorevedzana nemachinda aya kuti ini ndaakutoenda kufundo, handizi kudzimbikana. Akufara. Ndakanzwa izwi rake, vakanditumira machinda izwi rake achitaura, sekuru ndakuenda kuchikoro, ndakutoendawo, handisi kumborwara, handina kana panorwadza ini. Tinotenda nebasa ramuri kuita. Tikada kuswera tichitaura vanhu vamabatsira toita zuva rese, asi chatoda kuti nacho kuti munogamuchirawo vanhu vatinee tauya navo vane vasina chavainacho muupenyu hwavo, muchiuya tikauya munobva makatitendera kuti tipote tichivauya navo pano. Vanouya vachigara ivava muri kutaura vegumbo vakabva kuMasvingo atoo nemwedzi ari pano, vamwewo vakadzokera kwaMutare vangava nemasvondo vari pano. Vanhu vari kuuya vachigara pano vakasununguka. Hatisati tanzwa nhume inotaura kuti hatiri kutadza kugara kana tarara nenzara, asi vari pachipatara uye vasiri kubhadhara matare anaya. Tinozvitenda izvozvo, sekuru. Haiwa, ndoona ndopanda iroro, asi chandoda kurevedza mukanya. Tinotenda. Machinda, morevedza mbweri idzodzi dzinenge dzichidzimbikana idzi kuti kana dzauya pano padare ngadziuye kuzorapwa nekugwinya. Zonzi andorevedza, handide vanopisa dare. Garai mataura, nekuti vamwe vachi kuzvinzwa vachauyawo, vamwe vatisina kumbosanganawo navo. Vanhu vagare vangoziva kuti chero wauya nekuna mukanya kana kuti wangozviwira uri wega, idzi ndo zvinofanira kuzikanwa maererano netsika nemagariro edare raSekuru Ndudzo. Pano padare pangu pano imhaka yakakurisa kuti jinda rangu redare rinopfimba muzukuru, ndokupisa dare ikoko. Pano kana wauya pano wauya kuzorapwa. Fambira chimwe chete. Ee, ndokupisa dare kupi? Ikoko. Handindingarevedzi zvangu rakawanda rakaitika razuro ee, kuti umwe akauya pano akapedzesera apisa dare nagwenyambira. Onzi andorevedza ndo musakani uchona usiri kumuona padare. Handidi izvozvo. Mbwere kana dzauya pano kuzorapwa, uyai kuzorapwa. Ukapfimbwa nejinda rangu repano, pane mukweguru aripo, ari papapo mukweguru uyo, uyo muera temba ari papo, mukweguru uyo, iyeye mukweguru uyo. Ko zvino handiti ndo basa rake here rakagarira mudare? Ndo basa rakagarira mudare mukweguru uyo. Unopawo zvisumowo zvani zvako ikoko. Ndo matare eke pasi chigare. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tiri kuvaona, ngavaridze mupururu. Vanhu vakazoti havataure. Aiwa, tinotenda tateguru. Zvino aiwa, harina mhaka muchinda. Pese pane mwere panotowanikwa kukanganisa, asi pane pakanganiswa vanhu vanenge munogadzirisa sekugadzirisa kwamuri kuita ikoku. Vana Shumba ava ndivo Shumba, ndo muzukuru wasekuru ava vagera apa. Imbotaurai nevanhu, nongonzwa vanhu muchingoturikira. Imbotaurai nevazukuru vari kuona. Ndinongoda kuti makadii vazukuru vari pasi rose. Inini ndiri muzukuru watateguru Ndudzo. Kwese kwavanotekaira ndinenge ndiri padivi pavo, saka basa rangu nderekutakura zvandinenge ndanzi nditakure natateguru nekushanda zvandinenge ndaudzwa kuti apa ita zvakati. Ndo mafambiro andinenge ndichiita ndiri mudare muno. Tinotenda zvikuru, maita basa. Aiwa, mavaziva ava. Aiwa, tinotenda tateguru. Dare matare muri kuafambisa zvakanaka. Asi iye uyu aifanira kakuru. Nhai muchinda, uri kudzimbikana here? Unorevedza kuti wakagwinya? Aiwa, pari kurwadza inini panyama yangu hapana, kungotiwo zvemazuva ano idziwawo zvaro. Zvekugwinya handifunge kuti pane munhu akasimba sezvandakaita munyama yangu. Oneka. Hapana. Ah, aiwa, ipapo no, ndine vimbo napo. Handiti kana pane zvimwe zvinoda kuzivikanwa nevazukuru zvinogona kunge zvasiyiwa natateguru zvamunoziva imi, ndimi munotaura nevanhu panyama, zvamungade kuti vanhu vachiuya kudare kunoku vanofanira kuziva zvakati, zvisingazoita kuti vanhu vazosvikonetsekana kuti ah, kusei vari kutidai, asi vazive kuti itsika nemagariro epano nezvimwe tsika dzisingafaniri kunge dzichiitwa kana vanhu vauya padare. Munogona kungotora mukana muchidimbu. Padare nderasitateguru Ndudzo. Alright, muchidimbu imomo, chekutanga, kana uchiuya padare panapa uri munhu wemukadzi, hapatenderwe kupfeka matrauzi, zvichireva kuti munhu wemukadzi ngaapfeke sketi, ngaasunge zambia, oisawo dhuku rake mumusoro. Varume matrauzi tinopeta, asi tinokurudzira kuti munhu akanga akapfeka hake shoti rake hazvizonyanya kumunetsa. Patinopinda mudare hatifaniri takapfeka zvitsvuku, mafoni haadiwe mudare. Tateguru vanoti handiite zvemafoni. Saka zvinhu zvakafanana neizvozvo hazvidiwe kuti tateguru vari kuita dare ravo apo foni yakuringa. Yakuringa. Pekugara paripo tateguru handisati ndavanzwa vachiti handidi uyu panapa. Asi chinokutadzisa kugara panzvimbo hunhu hwako munhu. Hunhu hwako munhu. Ndizvozvo chaizvo. Ehe, vanhu vangada kuziva kuti paunenge uchigara ipapapo unenge uchibhadhariswa boarding fee here? Tateguru panapa handisati ndavanzwa vachitaura kuti uyu muzukuru uyu Eh. paachagara panapa achinge achibhadhara izvi nezvizvi. Vanhu vanongouya kubatsirwa pachena. Munhu abatsirwa anenge achiwana pekurara, pekugeza, chekudya anongodyawo zvatinodya isusu panapa. Ehe. Nguva dzatinongodya idzodzo iye anongodyawo ipapo. Taurai futi kuti nyaya yewifi yakamira sei? Right. Takaitirwa zvirombo rakanaka panapa. Ehe. Tateguru unofunga wakatoona kuti mhuri dzangu dzanzwa ndanekuti hapasi pese paunokwanisa kunge uchijusa ma17 ma20 dollars. Ehe. Saka tateguru vakangotitira rombo rakanaka. Takatengerwa mushini wedu unoshanda newifi 24/7 panapa. Pawangosvikira padare uchingopinda pagedhi chete wakutokonekta wifi yako. Wakutopiwa password. Wakutopiwa password. Wakamirira kupinda mudare. Wakamirira kupinda mudare. Uchitosesa. Uchitofanira kutoonawo zvimwe zvaunoda kuona nekuziva. Eh. Saka ipapo takabatsirika chaizvo. Aiwa tinayo tinotenda. Tinotenda Shumba maita basa. Tangoti muri titore mukana wongozivisawo zvimwe zvinhu sekuti tateguru ndo vanga vatanga nyaya iyi tikati rega tingozadzisa pane zvavasiira. Tinotenda tateguru. Hameno mune zvimwe zvamupadare rino pane zvimwe here zvamunoda kutaurira vakuru venyu? Kana uchiuya mudare rangu rino unofanira kuuya wakachena kuti iwe wabva uko kunoita bonyoponyo uko wosvika uchipinda mudare. Izvozvo mudare mangu munhu handibvumire. Kana wati uri kuuya kudare ramangwana worara wakachena kuti iwe paunouyawo mudare mangu muno zvizhinji zvezvizhinji zvacho zvinova pachena, zvinova nyore kugadzirika nekuti iwe unenge wakadini? Wakachena. Wakachena. Ndo rekupedzisa iroro. Tinotenda, aiwa tatenda sekuru. Chivhiti changu tinotenda.